kuti munofambira nyaya dzevanhu too much. Hamuna nyaya dzevanhu dzamunofambira, garai pasi. Mukweshe manga kumakunyoko, mukweshe manga kunyo. Mubvise mabhora esvina ari kumukosho. Nogeza nguva unorarama nguva unodya nguva unotoita kwashi nekunyaya kungotera malive evanhu. Hakugoni kubayira kubhatani, unotoita kwashi kutosara munhu ane musoro. Uchingotera muguwa racho iroro hauna kana munhu akataurwa, hausi kumbotaurwa zita rako kuti muna leri muguwa, hausi kumbotaurwa kana kumentionwa muguwa, hauna kana pawotaurwa muguwa racho, hapana pamwe mubvunzo wakataurwa navari, panungu uchingotsoma mwana wavaridzi. Day and night muchingotsoma mwana wavaridzi. Chiuyai kana guwa racho ramuri kuti munaro hamuna dhololo. Da kuti rikwere tichiteera vana mukongonyeni panapa izvozvo. We don't sell bananas panapa. Unamaifungidzira kuti ndeyakareya maiita vese makaita maisami makaita maisami zvikaperera ipapo. Kunoko kunonzi kwamuchamama. Tinokuswatanira kwanaka chete one day. Naye venyu naye vasikana. Ndiripi guwa ravanaro havana. Chiuyai takanzwa akazoti muroyi, takanzwa akazoti zvakati, takanzwa akazoti chiuyai kamakanzwa imimi saka guwa racho. Hausi mwana kumba kwedu futa, hausi amai yangu kana hanzvadzi yangu. Ita zvelife yako, uite zvemalife yako kwaunoita ikoko, uone kuti if I ever come to your life ndichitaura kana kutaura anything. Nemi mese makateerera live ino muri kumalive kwenyu, kumhata kwenyu nemalive amuri kuteerera kumalive kwenyu ikoko. Satanyoko. Mbuya zvinoshaya kuita zvimambuya zvaizvo zvingwanza woteerana nemakuhwa, zvingomanya chete nemakuhwa, chingopiriguka chete. Why don't you just find something to do? Chie chinombonzi guhwa. Iwe wakanyeya vangani ko vaonda kuwakanyeya iwo paupenyu hwako? Vangani vawakanyeya? Why can't you go there and apologize? Uda kuapologize pa TikTok, unoona TikTok zveunzwa yama yakwe. TikTok, Facebook asaba dzenyu idzi. Dai munokumbira apology kwama dzenyu dzamakasiya mamamira. Koda kuya pada udazopa vana vamwe vanhu mastress ekutaura kuti kwa uya kuno uya undi apology uya undi kumbere regerero. Nani nyengerere regerero rwenyu. Kana mafunga tori mana ku January to December muone kuti inini ndinomboneta. Ina handineti vadikani. Rangu voice ro rinorinzwa kubva pakutanga kusvika gore chipera, unorinzwa rangu kuita zvarakaita hariende rangu ini. Hariendi kana one day handinambomvera ndaenderwa nevoice since I was born. Samusada kuya panapa thinking kuti ndimi makapenga too much, ndimi munogona kutaura isusu vamwe hatigoni kutaura. What matters ende chinhu chandavhurira live ino, siyai nezita rangu kwamunoita malive yenyu, kwamunenge muchiita zvima-analyze zvenyu, zvamunenge muchiita zvemutonono zvekusore kwembwa. Leave my name out of your shit. Kana ndataura kuti izvo handidi, kana ndikakuudza kuti uyu munhu handidi kumaadresa palive pangu, that is my opinion. That is zvandoda izvozvo izvo. That is my decision. Haundiudziri. Ende kana ndawandaro wondoudza kuti kwai unobhadharwa, kana wabhadharwa, kana uri kubhadharwa nanavhani. Saka votadza kundipa mari yangu yavo kuti ndidle. Kana vachindipa vanondipa eti mwene nemuonero wangu nekutaurawo kwangu kunoitika. I think nyaya idzi dzazitaurika idzi ndanzwa vakawanda vamwe vataura nepavanoda, ende inini hamundounderstanda kuti umwe nomwe anotaura nezvaanoda because pasocial media ndedhata rake. Ende zvaunenge wafunga ndizvozvo ende ndikoko futi. Inini kana ndichitarisa nyaya iyi ichiuya kwandiri, I think I addressed it kuti inini nyaya iyi handisi kuida because of my reasons angu. Number 2, inini pandakataura nyaya iyi pachitaurwa akadrega mazita. I think zita 1 randakataura nekusungunuka kwangu nekuda nekuziva kwangu kuti hazvina zvazvinoaffecta to anybody, ranga riri zita raDQ nerasisi Meli, according to here what was explained and what I was listening my voice note nema screenshot andanga ndinawo. Wakati later let me help you. I'm not against you. And no, it's fine. You can go right, ahead. Inzwa and then muchembere soko. Don't leave it out. Yeah. And I'm straight like because they say that's a brew akadamba vari kuda kuti temeza musoro ndikudziziya guys. Muchembere soko. Ndo kwanda ndichienda Black Honey ikoko.
Because you know kuti issue kana inini chitaura pane imwe issue ndangokubudira yangu pachena pane dzimwe nyaya dzekuti ndikanzwa munhu wandowirirana naye ari munyaya sekutaura kwandakaita since yesterday andikwanisi kuti ndinge nchiaddressa. That is why makaona ndakairamba nyaya iyo kuti andikwanisi kuti ndione vanhu vandowiriranawo vakadregwa munyaya kana kuti vari munyaya yeguwa randinoda kupa muvanhu. At some point guwa iroro rinogona kuzosarira ini kuti saka Tom hazi neutral kwandiri because mumwe wangu ndo addressa Louisa ndopowa guwa raLouisa kana raSimeri kana raDQ ndendaripiwa. Yes, ivo vanogona kundivenga kuti aregererei but ndine zvandaprotecta pazviri because vamwe vanhu vanogona kuda kuuya vokupusha voti anopuwa magifts naVhale. Vhale gift raitondipa paari tiri kunzi ndakanike I think it was 99 coins raitotaura iro haana kundipa any gift. Vhale since ndakajoinana naye, Trish ndakajoinana naye, Vida ndakajoinana navo, all these people hapana kambondipa kana gift re5000 coins since ndakavaziva inini. Saka andizivi kuti pane pachinzi ndiri kutengwa ndiri kubhadharwa nemagifts nepapi because vanhu vese vavo hapana kana kambonipa kana even Universe kana Lion kana gift re$30 chaichayo hapana vanhu vese vavo. So kana inini chinzi ndobhadharwa because inini chandinoita ndechekuti ndiri neutral kuvanhu vangu and handimbovheri ndataura chinhu chekufadza vanhu ndichikonanisa vanhu kana ndichikonanisa hama dzangu kana ndichibvisa ushamwari nehama dzangu because vanhu vandapunzwa. Jonzo ndoda kungokudza chokwadi. Jonzo yo kana ukanzwa about me I'm sure kuti unonzwa chokwadi. Jonzo kune madzimai akuchema chema ende mi madzimai vangochema chema handakudzai kuti ndewangu ichibva mabatika ipapa ibaba Lily Jonzo rikunzi wakati ndipe mari nditaure zvakanzi mari bva yatobuda hanzi mari yakatozobuda iri over here ndobva wati iwo wachada kutaura nyaya ngatifambirane Blackani nyamari yainzi yaibva kuna Jonzo mira pane chinhu wachada kuvunza Jonzo andinondiziya ndinouya neBlackani backup ti I know mari yakabva kunani ndauya bheki neakaunti yakupeji rako rere ndaigadzira. Aiwa makoini anabasa makoini ndaipe makapa peji pangu doesn't mean kuti zvinenge ndi affecta zvemakoini ira kanone kuenda nyaya ndiri mfemi kaini naye vedwe itondisvitsa iwo 5k iyo mira one kuenda nyaya yangu kuzoziva kuti nyaya yangu kuenda kupiwa because yo chada futi information right. Saka zvaitika ndezvoti hanini ndakadeactivate ndakatobuda zvandoita zvokuti ndakangodzoka ndobona kuti guys bo kune vanhu vangu vanotiona vanosapota ndiri hanzi ndakadzoka ndakuona kwaJones okay but yo kwako manje kana zvandaita ndanzi try kukwira ona kuti chakwidzwa ende zveshuwa ndatry kukwira wandikwidza here Jones. Aiwa ini ndachingotaura zveni papa andasinga taure zvakawanda kapaya but yose wanga usingandikwidzi chose chinzwa manzwa kunzi nyoka manje ndiyanga chendichikwira zvinzi maybe kuri kunzi kusaidi kwako uyo atodzoka kanzi Blackani is back beach. Remember ndadzoka remember ndakahekwa ka pandakapiwa manzi big gifts pepe ndakatovarero pepe akaunti yangu yakabva yahekwa bva yabaya saka ndakaita imwe yakanzi Blackani is back beach pandaita imwe insanity but ndakaudza vanhu hope kuti panapa ndine akaunti ekuti malevel ese aungafungidzira muupenyu hwako ndinawo pano because ndoshandisa maghost nditori ghost zvekutodaro and then at the same time handisi ghost futi pandoa saka yo paita skiri uda undichuza ubva ndasei ndopandatoona ndakati saka zvitora nemabhebha icho kwadi bosi iwo kutonzi iwo ndiwo mastermind wemabhebhi ka kunzi iwo mabhebha angu mabhebha angu ene ndotowada futi mabhebha angu iwawo chimira manje unogona kuda mabhebha ako uchitaseka
but kana mabebe ako achizinda kune mamadha avo vakakura vese vachasei ozobvura hombe ka aiwa taura neimbwa dzako baba. Aiwa inini papapo rega ndikodzeka hani. Ipapapo handipapindi ipapapo. Azviite ipapa ndipapindi kana vanyeyana. Iye mutrain wacho ndiani kona Black Honey asinganyei panapa. Tese tiri panapa takaungana kuti asinganyei ndiani ko. Tashamisa chaicho kunyeya kwana Vita nana Trish chiri kona imo. Aiwa trakufambirana kuti tivengane nevanhu then tofungidzira kuti vanhu chaivo takuvavenga because of imimi mwemuda kuti vaende side renyu tese tiende side remunhu pano. No, hapana mutrene pano hapana mutrene pano tonyeya too much panapa. Saka tirege kuda kutarisa kunge ninginikiri kunge munhu anyeya nhasi atobva aitochikanganisa too much. Aiwa Jones kana wakutodeswa kutokanganisa nyaya inini. Aiwa no ndiri kutati munhu wese ari pana panonyera. Lili vatirege kuda kubvata nyaya yekuita kunge inonzi kwaika matongonyeya kwani pamoyo wacho wamurongoimba mastraight kwashamisa too much man. Bottom line ndeyekuti ndonyarara mamati. Bottom line ndeyekuti ango pamakamentena kuti uroyi pakuzotsvagwa kunzi zvakabva kunani okuti imimi ndima akatanga kumentena ini ndakazvitaura izvozvo fesana ineni kwete kutaura zvavhari vanapinda papi fesana ineni mese mutaura kuti waitaurire kuti uroyi simple and straightforward not kunopinza vana vhare did I mention vhale's name here pane pakatagwa nevavhare pandaitaura nyaya wai muchisaura mashoko marumu muromo emusingagoni kuzomirira nyaya dzenyu uyai kana nyaya dzacho dzamunadzo dzacho namuadrese mutipe nyaya dzacho. Wamutitivhiringidza musoro imi mangwana mwati ndevoice note mangwana mwati ndevoice note mwati nemascreenshot. Bring your screenshots here, bring your voice notes here, let's play it tipedze nyaya kana tikana bhala wacho ane guwa zvibude kwete ngotengera everyday chingotita mapping down. Tite senge tisingatinge vamwe vanyarare kana kunyararidzika because vamwe vanyararidzika. Michelle paakataura nyaya yekuti vhale was them. Handisikwa handitauri naMishi. I don't speak to shit. I don't speak to shit. I don't speak to shit. Ndamotaura nyaya dzenyu naMishi koko. Ndopinda papi nokwana papi. Why are you just addressing and dragging my name? Wakandiona iwe Mishi iwe Milindilili chipuwa magifts ekuti ndinyarare nyaya. Where did you see me there? Sana kundisa mashoko muromo iwe mkayo. Fuck off man. Imbwa ndiyana apa manje. Iwewe. Ini ndaita imbwa. Ina ndinyararidzike angotombe. Ini muri you are not even dragging on the issues. Hausikana dragged my issues. You are just tarnishing everyone's name. Umamirira uri gambarani iwe baba kumirira pa. Koso wako wewe mata kwako wewe. Satanyo. Uda kupinda munyaya dzevanhu dzawakapinda nyaya dzako ndedzi pakadragwa nzita rako pa nyaya dzese dzekutaura. Arifana kutaura nyaya idzodzo it's Meli and DQ and Mchemberesoko who are dragged in the story. Not you. You are dragging my name every time. You are dragging everyone's name. Who are you, Banyame? Don't kuwawa toti suudza makongo ako akazara masari chii chauri kutaura chauri kusuudza nyaya chipara chaukakusumudza chaunotaura chaunoziva iwewe chaukaudzwa chii pane pakataurwa zita rako wai uchida guhwa iwewe usingakuti guhwa wai uchida guhwa usingafani kuita guhwa udakubrega munyaya dzisiri dzako wainde papi paukadregwa iwe udakukwana pese pese kunyozi matako zvakanamwa neglu kumhata inanesa mapedzi kumhata kopechedodonha ukapona panapa uda kutijairira panapa unofungidza kuti handiani anokudya everybody uda kumirira vanhu uda kuwanikwa muzinya hauna kana paukadregwa hauna kakuitira guhwa hauna kakutaurira every time and then uda kuwanikwa kutaura nyaya dzevanhu uri vhale uri dhiki here uri mele here uda kutaura everywhere fuck off man nekwako kunyo rombe mukadzi wacho kana acho mukadzi wacho ari paindaneti ngataura pane nyaya inonzi yemukadzi kana yemurume pane nyaya inonzi yemukadzi kana yemurume
uchajaira kuzvibvisa munyaya dzisiri dzakwe iwe Lili. Hauna kana nyaya unotaura, hauna kana nyaya ukataura, hauna kana kuwara kataura nezvako. But almost every day ukakuwanikwa muzvinyaya zvevanhu everyday. Haunapo una kunyeiwa tumatsvaga mbiri. Nembiri yeye yaunoita. Tanga unogadzira mukosho wako wakasorwa nebhabhi wayo. Muchamira naye vhale kusvika mamama mese urai. Mese muchamama muchamira naye kusvika madhota. Akuona anotaura nezvake wachi. Uyai nezvimavoice zvenyu. Mama hainazvo zvimavoice ndamira naye vhale wacho, ndamira naye Trish wacho, ndamira naye Vita wacho. Kana achindibhadhara nemagifti ngavandibhadhara nemagifti. Unyo uri rombe haunanya nezvaunazvo iwe. Chimuchato cheku mama chawakakisa nerume rako kuri wako vanhu kuti ndipai mari ndoida ndiwe ndakavinga pana ndakuvinga uzotamba newe ndakavinga cash I come here for money handakuvinga uzotipa ndokujoina makuhwa evanhu vese